Amawadiwa munashe makadi kumativi mana ese kwamuri tinotenda Mwari nekuti dzorera zvakare pachirongwa tichitarisisa nyaya yekuti mutemo wakapera here sekutaurwa kwazvakaitwa naWachiwenga. Saka nhasi takatarisana nevhesi yatiri kufungidzira kuti ivo ndo yatingati final nail in his coffin pakutsikidzira nyaya yekupera kwemutemo inowanikwa kuna 2 Corinthians chapter 3 from verse 6. Tichadzika nayo ndo yatiri kutaura nezvayo nhasi nekuti tinoona even pamacomments pavanenge vachikomenda vanhu kuti ko 2 Corinthians chapter 3 uri kuiti chitaura zvakanaka hauna chaunoziva. Aiwa, tinotenda nevari kutitsigira, tinotenda zvakare nevari kutitukawo vachipopota vachiti tiri makava. Tinozvifarira chaizvo isusu zvedu, zvinotipa simba rekuti tienderere mberi. Saka ndo vhesi yatiri kuda kuti tinyatsotsikidzira pairi titaure nayo zuva ranhasi, nekuti mamwe acho katakaona kuti haasi kureva izvozvo zvokuti mitemo ine gumi yakapera. Takabata John, mucharimemba mukadzokera kumavhidhiyo yedu yekutanga, takabata John 19:26 tikati Jesu kana kuti zvapera, haasi kureva kuti mitemo yapera, zviri pachena. Tikabata tikabata Colossians chapter 2 verse 13 to 16 tikataura nezvayo, tikati aiwa substance kana kuti nyaya yekutaurwa naPaul ndeyemaceremonials, nekuti akatoti kamusavana vanokutongai nezvekudya, nezvekumwa, nezvemutambo, nezvekugara kwemwedzi, pakazongodzwa masabata vaida kufashanisa nyaya yekujustify sabata, asi hapana kunzi rechishona rakatokanganisa rikati musava neanokutongai nezvesabata. Aiwa, ukadzokera kuna King James version inobva yati masabata. Tikati aiwa masabata aya aivepo kumaceremonies, Leviticus 23, kuya kwaidyiwa, kwaimwiwa, kwaiitwa mitambo yechiJudha, masabata aivemo. Saka kana zvakapera zviri izvozvo nemasabata azvo ndo airehwa nekugara kwemwedzi yacho nemaholidays ainzi mazuva matsvene. Saka tikati idzidzi aiwa tingangotaura hedu kuti munhu waMwari anoziva shoko, asi idzidzi hadzireve kuti mutemo wakaita sei wakapera. Saka yavakazoenda pamberi vachibva pana 2 Corinthians, vachibva pana vaKorosi vechipiri chapter 2 verse 13 to 16, vakazoenderera mberi vakutaura 2 Corinthians chapter 3 yandofunga kuti pamwe vazhinji tingangova disturbed nayo, but aiwa haisi nyaya. Saka ngatimbovateererai mbichana vaChiwenga pavari kutaura nyaya iyi tinzwe kuti pakamira sei. Kuchakunda kweOld Testament lokuti naicho chakabwinyiswa Moses ndo chiri kunzi naicho chakabwinyiswa. Achivana manyoro vari kutaura Moses ndo ari kunzi naicho Moses chakabwinyiswa. Hachina kubwinyiswa Moses kana pachinhu ichi tichifananidza nokubwinya kunokunda, tikachikompera nekubwinya kweNew Testament, Moses hachina kubwinya. Nokuti kana icho chinopfuura chaiva nokubwinya, murayiro chaipfuura. zvikuru sei icho chinogara ndicho chiri pakubwinya. Ombera Jesu vaongo. Saka vhesi ndaraka, vhesi yakanaka, yabva yabuda pachena kuti chaibwinya chaipfuura, chinogara chichapfuura kubwinya chaipfuura. Taura tisingachina paduku, tisingaite saMozis. Patateerera apa tanyatsonzwisisa vaChiwenga vaita point yavo yekuti vaKorinde iri kubva yanyatsoburitsa zvakanaka kuti mahwendefa ndiwo akanga achipera. Saka apapa vakuda kushandisa gwaro iri kuti vanyatsoburitsa zvakasimba kuti aiwa chakapera mitemo ine gumi yaitova pamahwendefa, yainziyo ministration of death, yaiuraya. Saka chaizouya changa chisingaurayi, zvikanzi Moses aitovheiliwa. Vakabvunza vamwe tu, kuda hamnauzenge maiona yese vhidhiyo, vakabvunza vamwe tu zvikanzi iwewe Moses paanga akaiswa muvheili zvaida kuratidza kuti vanhu vasaonei. Umwe akati vasaone Jesu, which I think was correct, asi vaChiwenga vana kuimpresswa neanza iyoyo. Vakatora umwe akati kuti vasaone expiry date yemutemo, ndobva anzombererwa imaoko kuti vheili ranga rakavhara kuti vanhu vasaone expiry date yemutemo. Saka inatidzwa kuti vheili ranga rakavhara Moses here kana kuti ranga rakavhara mabwe ese, nekuti mabwe aitoonekera. No, handisi kuziva kuti mutemo expiry date ranga riri pamahwendefa here kana kuti ranga riri papi.
but tisati tanyasobata vhesi iyoyo yakazvimiririra, hakuna doctrine rinoumbwa nevhesi 1 nekuti mamwe ese aramba. Kune mamwe tichataura nezvawo tinenge tangwasendekedzera kuti zvimeke sense. The law was a schoolmaster which led us to Christ. Hazvimborei kuti mutemo wakapera izvozvo, ungosanzwisisa nyaya yacho. Regai tisete background shoma kuitira kuti tinzwisise nyaya iyi, tikwanise kuti isusu patinenge taakutaura vakorinde vechipiri chapter 3 from verse 6 tione kuti tiri kufambira here paplatform imwe chete. Chekutanga chandoda kuti tinzwisise ndechekuti tinofanira kuziva kuti kana Paul kana kuti Bible richitaura nezvemutemo rinogona kureva zvinhu zvakasiyana. Saka iwe unofanira kuchibvunza kuti mutemo uri kurehwa uyu ndoupi. For example, Bible rinogona kutoti law kana kuti Paul iye ngataura nezvaPaul anogona kutoti law achireva Old Testament. Ukavhura kuna vakorinde vekutanga chapter 14 verse 21 ari kutoreva Old Testament, haasi kureva ceremonial kana kuti mamoral ataitaura nezvawo. Ukavhura kuna Isaiah chapter 28 verse 11 riri kutoti law richireva shoko raMwari riri kuOld Testament. Ukanyasopinda futi nekunzvenzvera uchaona kuti Bible rinogona kushandisa word rekuti law richitaura even mascripture mabwaro, especially New Testament yaibva yarefer kulaw richirefera kuOld Testament yese, kumagwaro anenge apuwa naMwari. Izvozvo nomupai mareference because handiyo nyaya yatiri kutaura kungoitira kuti vanozoda vanofunga kuti pamwe ndiri kujustify. Munoverenga kuna John chapter 12 verse 34, chapter 15 verse 24 to 25, Psalms chapter 35 verse 15 mberi kwese muchaona kuti Bible rinenge richitorefera kuOld Testament yese as a law. Pakakosha ipapapa munozoona muchaona kwese even kunana Luke chapter 24 verse 44 rinogona kunge richireva mabhuku aMoses. Vanana kana tichiti mabhuku aMoses tiri kutaura Pentateuch. Kana tichiti the law of Moses tinofanira kuinzwisisa futi. Hatisi kurevera isusu kuti mutemo uyu wanga uri waMoses as in wake, asi wanga uri mutemo wanga wapuwa naMwari through Moses, but mutemo uyu wakanga wanyorwa nemunhu waMoses asi zvabva kuna Mwari. Zvazvinoreva ndezvekuti manje distinction yatinoramba tichitsikidzira kuti mutemo ine gumi is not referred to as the law of Moses because yakanyorwa naMwari. Iya inotonzi law of God. WaMoses ndo wakanyorwa naMoses. Kunyangwe zvazvo ma-instructions nema-directives ese iwaya aibva kuna Mwari. Ukaverenga vana Matthew 7 verse 12, Matthew 11 13, Matthew 12 verse 5 uchaona kuti zvese vana Luke chapter 10 verse 25 uchaona kuti vari kutotaura kuti law vachirefera ku the law of Moses iri kuwanikwa muTorah kana kuti muPentateuch. Uchaona kuti futi word rekuti law iri rinogona kunge riri kushandiswa richimiririra ma10 commandments. Takataura kaipapa apa tikati even Paul anorefera ma10 commandments kuti hana kupera. Romans chapter 7 verse 12 iripo, Romans chapter 2 verse 21 uchaona kuti zviri kutorefera ma10 commandments. Sometimes ukaverenga kuna Matthew chapter 22 ndakamboiverenga ichitaura nezvemutemo madecalogue inenge ichirefera kuma10 commandments. Muitarisise muione kuti inenge ichireva izvozvo. Sometimes law iyi manje panga paine bone of contention inogona kurefera kuma Jewish religious systems or rituals aitwa nemaJudha. Aya manje isusu kana takushandisa rimwe term tinongoti ma-ceremonies. Saka tichizoti ceremonial laws. Izvozvo ndo zvakanyanya kuzara manje kutsambadzapo. Ndichakuudza nenyaya yetu mukaenda kunana Galatians chapter 3 verse 19 to 25 munoona achirefera. Mukaenda kunana Acts chapter 18 verse 13 munoona ma-rituals achirefera. Kana Acts chapter 15 paya panotuma vana Paul vodzokera kuJerusalema kwanga kwakachewa council na James the brother of John. Mavhesi acho akawandisa. Na Luke chapter 2 verse 22
inenge ichirifera kuma-ceremonies kana kuti kuma-Jewish religious systems kana kuti Jewish economy. Zvakare futi kana tichiti zvaitwa nemaJudha havana kuzvifungira vanhu ava, vakatopuwa naMwari kuti itai so itai so. Therefore tine background iyoyo yekuti mavhesi anogona kuti law achireva zvinhu zvakasiyana-siyana. Tiri kuipira background kuti kana tichinge tarava pakanzi mitemo yaroverwa tizive kuti tiri kureva mitemo ipi. Tiri kuti Old Testament here, tiri kuti the Jewish religious systems here kana kuti ma-ceremonies, tiri kuti here the 10 commandments kana kuti tiri kurifera kune yese here. Zvakakosha kuitira kuti vanhu tisarasike. Chikonzero sei zvakakosha ndo zvinozotisekesa kane vadiya vedu maMuslim unonzwa vakuti Bible is contradictory, isu yedu Quran yakadictatewa inangotranslatewa as the original thing. Isusu manje sevaparidzi sevashumairi povonyora kuti mitemo iri holy, mitemo mutsvene, ovhurazve povonyora kuti mitemo yakaroverwa pamuchinjikwa, oendesa shoko rakadaro rokuvanhu, contradiction ichitonzikwa, woona kuti hazvina kumira musha. Saka ndo chinhu chekutanga chandirikuda kuti titarisise pachiri ichocho, kuti the Bible refers to law ichireva zvinhu zvakasiyana-siyana. Saka zviri kwauri semudzidzi, zviri kwauri semucheri wevhangeri kuti uone kuti mutemo iri kurehwa apa ndeipi. Ngatifure stage iyoyo tienderere pastage iri pamberi. Stage iri pamberi ndeyekuti tinofanira kuziva background yaPaul, kuti Paul basa rake nderekuita sei. Tikasaziva basa raPaul kuti nderekuita sei, tinogona kurasikirwa. Now, munofanira kunzwisisa kuti Paul basa rake ranga riri rekutora vhangeri kubva kumaJudha kuendesa kumaGentiles. Ndakambotaura neumwe mukuru ndikati, munoziva sei Mwari akachuza Paul? Nekuti kune vanhu vazhinji vakanga vachitoverenga shoko irori vakamirira, vanana Cornelius tinovaona kunana X vakamirira vachinzwisisa kuti aiwa Mesiya anofanira kuuya, vachitopa zvipo zvavo asi vasiri muJewish system, vatori maGentiles. Saka tofanira kunzwisisa kuti kune maGentiles aitonzwisisa shoko. Saka sei Mwari akasarudza Paul pane kupika Cornelius anga achinzwisisa nyaya? Chikonzero hechi, shoko rechiJudha neranga rauya nana Paul rechiKristu nevadzidzi vaJesu harina kusiyana, icontinuity. Saka zvaida munhu anoziva nekudzikisa mumaJewish systems akanga apuwa naMwari aimiririra Jesu. Munhu iyeye manje oita connecting link nokuuya kwaita Jesu, then zobva zvaita chinhu one. ChiJudha nechiKristu choita chinhu one. Vanenge vazosara havo kumadivi vasara. Ndosaka ndaiti paPentecost, muchinopinda paPentecost, vari kutendeuka vaya vachiuya kuna Jesu vachinzi naPeter, bhabhatidzwa itendeuka, hasi maGentiles. 3000 vaya paPentecost hasi maGentiles. MaJews kwakatova nemaJewish Christians akatotevera Jesu kusangasa nayo vadzidzi vana Peter. Now, kuuya kwaJesu hakuna kuabhandona chiJudha chaitwa, asi kwakafiufila, kwakazadzisa, kwakati inini ndimona zvakazarwa chapter 12 ino picture Old Testament semukadzi ane nhumbu achida kuti anozvara Jesu. Saka Old Testament manje, New Testament iri kuti nhumbu yaputika, uyu Jesu uyu auya pachena. Saka manje haisi nyaya yakasiyana, nekuti tikabvisa nyaya yezviprofita zvake iye hatichakwanisi kumuidentify as a Messiah, because anga identifyiwa naMika, anga identifyiwa naZakaria, anga identifyiwa naDavid, anga identifyiwa naMoses, anga tikangobvisa izvozvo, Jesus will cease to be our Messiah. Saka there should be a connecting link. Saka link iyoyo yaida munhu akadzika muchiJudha. Saka Paul anga akadzika zvakasimba, akati ndiri muJudha wevaJudha, ini ndiri werudzi rwaBhenjamini, ini padhere chinamba 8 ndakasecircumcised, ini nyaya idzi ndodzisasa. King Agrippa, hamunzwisisi here nyaya yekuti ndodzataiita idzi? Pataitaura nana baba Abrahamu, totaura nana Jacob vachizoenda kuEgypt, hamuonere kuti nyaya 1 Moses chaiye akazi kuchauya akaita sewewe anoreplace Moses,
uyo Jesu asvika aroverwa, nekuti maJudha anga aita mystify nyaya yaMesaya. Pavanosvika manje vanapona Stephen, pavanosvika manje kuti vataura kuti ndiye Jesu kwacho auya aroverwa afira zvivi zvenyika, vochipenga maJudha, vochida kutema Paul, vochida kutema Stephen. Saka nyaya iripo ndeyekuti Paul, Jewish system yaive naye nechikristu chaapinda chinhu one. But hey, no nyaya iripo yatiri kufanira kuti tinzvenzvere tinzwisise. Paul anga achine basa manje rekupukanya jurawo rakaragadzirwa nemaJudha pakati pemaJudha nemaGentiles. Remember maJudha aitoti akafamba akasangana nemugenda kuti I've met a dog. Saka paine mukaha usingaiti wekuti iye Paul munomurefera zvemise mhondi, anga asiri mhondi as such, anga angori a zealous Pharisee, munhu aida kuti chiFarisi chitezwe sezvachiri. Remember ndiye muchinda akanga ari muSanhedrin, kunyange Sanhedrin yanga ine qualifications ekuti unofanira kuva wakatoroora. Paul anga asina kuroora, abatwa naGamaliel. Saka aive nechidikwa aive zealous, aitofunga kuti ari kurwira Mwari hondo. Saka aiti akazwa pavaungana voenda kuvakuru kuSanhedrin noti ndipei tsamba ndavanzwa, ndipei tsamba ndavanzwa. Saka kuuraya kana kuti kupesekita kwaita Paul, it was not necessarily humondi. Yanga iri nyaya yekutoti Paul aiti ini ndakamiririra Mwari. Saka yazorevheswa manje Paul amuvhangeri kumaGentiles, akuchiona moto uya waionesa vanhu, resistance, persecution iya yakanga achiitwa namaJudha yaaiita yekuvanhu akuipfira. Remember paya vakamudonhedza pajurawo nebasket, nyaya dzanesa. Remember paya vakamufoseredza zvikanzi Paul, enda unoendeswa purification, uratidze maJudha kuti iwewe hausati wabuda pachitendero akanogerwa musoro achida kuvaimpresa, but vakamubata zvakadaro. Remember nyaya yekuAntioch, vasvikako pakatanga kuita nharo kuti vanhu vanofanira kuti vadzingiswe, vanhu vanofanira kuita zvino nezvino. Vakati varume hama, ngatirege kuita izvo, hatidzokerei kuJerusarema. Acts chapter 15. Vakadzokera kuJerusarema kwakakachewa naJames, vakanomira panyaya yacho. Peter ndopakasimuka nemuono wake uya wekuna Acts akati, ini varume ndakatoratidzwa muono muine mhuka dzese dzakawanda, ndikanzi naMwari Peter rova udye. Zvikanzi inini ndadaro ndakati muna Mwari handisati ndambodya mhuka dzakadai, kubva munozviziva imi shefu, hatidyi mhuka dzakadai. Zvikanzi Peter, chakasikwa chese naMwari, ita kuti usati chakasviba, chienda kuna Cornelius. Peter akanga achiratidzwa muono wekuti vhangeri Peter riri kufanira kuenda kumaGentiles. Vamwe votora mufananidzo iwo voti dya chaunoda, ndozviziva zvako, ndo paunoshandiswa. Handiremberi, ndoda kuti muone kuti basa raPaul ranga riri hope. Paul akasvika pakutambudzwa nepakurawa, sometimes aipondwa achisiya ari half dead. What was the reason yanga iripo? Nyaya iripo ndeyekuti maGentiles imimi, kana muchida kuti mutendeukire kuna Jesu watinonamata, maGentiles imi, itai chiJudha. ChiJudha chipi? Kana tine maseremoni ngaagoni achibatwa, kana tine mamwe masabatize, maholidays aya nemanyumuzu ngaagoni achibatwa, zvikuru futi ngatisecircumciswei. Paul oya manje ndozvaari kutsokodzera manje kuna Galatians, ndozvaari kutsokodzera izvo. Aiwaka ko munongoti circumcision. Remember paya paakafamba naTimothy, was forced even to circumcise Timothy for the sake of the people, not for the sake yekuti circumcision was necessary. Yanga yatopera, yanga isiri necessary. Saka ndiri kuda kuedza kuti inini mukadzvera mukadzikisa chinangwa chaPaul mukachiziva, munogona kuti kana masangana manje nemavhesi anenge achiti mutemo ichipo, monzwisa kuti therefore yairifiwa naPaul ndeiyi yaida kufoseredza maGentiles kuti atange ave maJudha asati ava maKristu. Ndo bone of contention yakanga iripo, yakanga iri terrible and trying times.
Saka imi mukaunza nyaya yedhibheti resabata ranhasi nesande zvandoona zvichitwa, mukaunza that debate into the time of Paul, hazvigoni, hazvifiti. Nguva yaPaul handiyo debate ranga riripo. Nyaya yaPaul yanga iri yekuti you cannot Judaize before you become a Christian. Zvese izvi zvaimiririra Jesu, yaive mimvuri yezvakauya. Zvino the Christ zvaasvika zvaroverwa pamuchinjikwa. Takungouya kuna Jesu nekutenda, hatichaponeswi nekuita mitemo iyi. Ndo zvaida kutaura Paul. Saka tinofanira kupanzwisisa vanhu vaMwari patiri kufamba nenyaya iyi. Inyaya yekuti kana makateerera munoona kuti tiri kuda kuedza kuzvijustifya here, kana kuti tinoda kushandisa bhaibheri kuti ribudise pachena kuti mitemo tiri papi nenyaya yemutemo. Pane imwe nyaya zvemanje yechi3 tisati tachipinda manje mune vhesi yedu yanhasi yatiri kuda kuti titaure nezvayo. Nyaya yechitatu ndeyekuti imo mubhaibheri macho muNew Testament mune mavhesi atinawo akawanda kusanganisira apo anototi mutemo hauna kupera. Zvoreva izvo kuti paya patatitsvaga kuti mutemo upi kana ati wakapera, iwe wakutoona kuti no, so ndeuyaka watiri kuti maJewish religious festival systems aimirira kana vaita manu fruits whatever pavaienda vachiita weaving of sheaves zvairevera resurrection. Saka zvaamuka zvazadziswa. Kana vainda vachiita Passover zvairevera the Passover lamb, kana rasvika zvazadziswa. Ko uyu manje waari kuti hauna kupera ndeupi, wochiona kuti mitemo inegumi here, mitemo yechinyi, nelanguage necontext necontent inokuudza kuti tiri kurifeya mitemo ipi. Saka tine mavhesi futi mukati meNew Testament anotiratidza kuti mutemo hauna kupera. Ndo pane nyaya, ndo pane bone of contention. Dai wanga wakapera pangadai pakaita very clear, pasina dzimwe nyaya dzinoita remain loose kana kuti dziri hanging. Seapi vana James chapter 2 verse 10 anototiye ukangotyora mutemo 1 pane yese iri yegumi, zvinoreva kuti watoreskirwa neyese. Zvotoreva kuti manje James automatically is referring to the 10 commandments. Even Paul wacho anotaura. Ukaverenga iwe kuna Romans chapter 3 verse 21, uchaona kuti Paul anotaura imwe nyaya inonakidza. Regai ndiiverenge inei because ndanyanya kutaura ndisiri kuverenga shoko raMwari, but zvisinei ndingoseta background because nyaya yascripture yatinayo muri kuiziva kuti iri kureve chinhu. Chapter 3 verse 31 yaRomans hatiiverenge panapa. Iri kuti chii? Do we then make void the law through faith? God forbid. We establish the law. This is from the mouth of Paul. Saka ninyaya yekuti taane kutenda muri kureva kuti mutemo hatichaukoshesa here. We establish the law. That is Paul himself. Handina nguva yekuverenga imwe ndakamboiverenga before. Romans chapter 7 verse 12. Therefore the law is holy, the law is good. From the pen of Paul himself, talking about the law in the New Testament, when Jesus had already ascended to heaven. What about Christ himself? Do not think that I have come to abolish the law and the prophets, but I have come to fulfill. What is to fulfill? To fulfill is not to remove, it is to establish, like what Paul is saying. It is to establish. Christ further went and said, makanzwa imimi kuti zvakanzi usapombe. Ini ndiri kutoita wesi manje. Kana wangotarisa mukadzi nerimwe ziso ukangonzwa manyuku ido watopomba. Makanzwa kuti zvakanzi usatuke, usauraye, ukangoti hama yawako raka watouraya. Ari kutorifeya ku10 commandments. Zvinoreva kuti mutemo haina kupera. Ndakazoenderera mberi ndikati varume hama, even zvakazarurwa, tsamba dzandofunga kuti vachiwenga havazvinzwisisi. Nekuti ndakaona vachiteedzera Branham mumwe musi vachiinterpreta nyaya yeBhabhironi. Tikati aiwa ndichaibata, vairova vari padondo, toda kuti tiswatanudze iyoyo. Regai ndimbokuverengerai mavhesi mairi chete ari mubhuku razvakazarurwa.
ari kutiradza kuti mitemo iripo. Chapter 12 verse 17 takamboitaura nezvayo, asi tinoda kuti tingoemphasize nyaya yedu chete kuitira kuti tisanzi isusu tiri kutaura zvemusoro medu. Chapter 12 verse 17. And the dragon was wroth with the woman, and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Zvikanzi Satan vanhu vaakaita hasha navo havasi vamweba. Iremnant vakasara pachokwadi chekuchengeta mitemo. Those who keep the commandments and have the faith of Jesus. Persecution ngairutaurwe. Persecution haisati yaitika. Kumberi zora kuti mberi ikoko panotenge paine remnant inenge ichichengeta mitemo netestimony of Jesus. Iyi ndiyo chete here iri kutaura nezvazvo. Hande kune chapter 14 munzwe kuti tiri kuti tiri panyaya yemitemo iyoyi pakakosha zvakaoma. Chapter 14 verse 12 toda kuti tiverenge. Inoti iyo pana verse 12 inoti, here is the patience of the saints. Patience here muri kubuda mukutomendwa mukupesekitwa nebeast. Tichataura nezvazvo nomwe musi, but hatisi kuda kuita topic idzi or their own doctrine. Toda kuita tichipaza nyaya yachiwenga chete, nokuti panipo pavakabata nyaya iyoyi ndoda kuitera. Saka panapa parunzi, here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and have the faith of Jesus. Zvora kuti izvo pari kunzipo patinenge taakupinda mupersecution. Ukaverenga Revelation chapter 14 ndo panotaurwa kunzi if any man worships the beast and his image, they will drink the wrath of the wine of God which is unmingled. Vachamwa wine yaMwari yakasimba, vachanamata chikara nemufananidzo wacho. Ndoponzika verse 12 ndo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mutemo waJesu, mutemo waMwari nekutenda kwaJesu. Those who keep the commandments of God and have the faith of Jesus. Saka vanhu vaMwari, besides kuti tiite hedu tichida kuti kuda vamwe munofunga kuti tiri pahondo naSatani, hatisi pahondo naChiwenga. Satani ndiye akatanga kuti mutemo hauko, even kubva achiri kudenga. Ndo bone of condemnation yanga iripo. Aiti iye malaws exist, they are repressive, let's have freedom. Ndo nyaya yari kuparidzwa naChiwenga. Ndo yatati tiuye tikati isusu kwanzi kwekupedzera uko kupersecution uko ndo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mitemo yaMwari nekutenda kwake. So commandments will be kept. Pane imwe nyaya yatatombotaura because takabvarwa nenyaya yeSabata. Jesu akataura akati pakutiza kwamuchaita namatirekuti zvisaitike paSabata kana pachando. Jesu achireva kuti panguva AD 70 Jerusarema rakunoparadzwa, Sabata riri richiri kuchengetwa. Kana wati zvaaiudza maJudha hezvoko panguva iyoyo Jerusarema renyika ino, because paMatthew 24 Jesu achitaura zvokupera kwenguva aitobatanidza destruction of Jerusalem nekupera kweearth iyoyo. Even pakupera kweearth inoyi namatirai kuti pakutambudzwa kwenyu kusave paSabata kana pachando riri richiri kuchengetwa. Saka mavhesi ari clear naMwari from Paul and other writers kuti mitemo inenge ichiri kuchengetwa iripo, even from Jesus himself. So tinonetsarira nei panyaya yekuti titore mana Galatians na Corinthians na Ephesians na vatiri kuziva kuti Paul airwisana nekubreka bheriya yangaiswa nemaJudha nekuda kwemaceremonies nemitambo yavo yavanga vapiwa naMwari. zveshuwa ichinongedzera kuuya kwaJesu. Zvino zvauya hatichada chinhu pakati pedu apa, tangoda kuenda kuna Jesu. We must approach his throne boldly. Now vanhu vaMwari tataurisa, regai tipinde pana Vakorinde vechipiri chapter 3
tinovhara nyaya yedu. Mwari ngatibatsire kuti tinzwise nyaya iyi nekuti yakakosha. Patatiri apa tatichisosera kusosera nyaya yacho kuti muzive kuti okay, zviripo kazvinoratidza kuti mutemo ichipo mavhesi aripo. Nekuti Chiwenga akati is doctrinal. Haatauri nevanhu vasingaiti doctrine. Haatauri nevanhu vasina mavhesi. Haatauri nevanhu vanongoita zvekudzura sana magaya. Fine, well said Chiwenga. We have provided verses that shows that the law is going to be holding even until zvanzi naJesu denga nenyika zvingatoita sei? Zvingatopfure mutemo haipfuri. Kuda chapfura denga nenyika zvabva ino yatiri ino yechirungu. Hade mberi manje tichibata vhesi yakabatwa naVachiwenga vakati ndoyokupedzisira inoratidza kuti mutemo was abolished. Inotiyo panapa verse 6. Who also is 2 Corinthians chapter 3, who also had make us able ministers of the New Testament, not of the letter, but of the Spirit. For the letter killeth, but the Spirit gives life. Saka ipapa tichiri pa verse 6, Vachiwenga vakabva vati the letter killeth. Saka the letter manje pana Vachiwenga iri kurifeya ku 10 commandments, which is not correct, which is a deception. The letter manje mukada kuziva chinonzi letter apa chiri back uko kuna Colossians chapter 2 verse 13, handwriting. Letter iri kutorifeya zvinhu zvaitwa zvaitsamba yanga yanyorwa naPaul. The 10 commandments has never been referred to as the letter. Ndosaka mtora pakazi who also make us able ministers of the New Testament. Nekuti New Testament yana Jesu. Tsamba hapachinazvo, mitemo hapachinazvo, Jesu hapachinaka. Not of the letter, but of the Spirit. For the letter killeth, but the Spirit gives life. And ipamberi kuda mukandikuda kuchijustify, but munofana kubata mawedziwo yakaita sana letter. Moona kuti anorifewa kupi naPaul kana achashandisa kune dzimwe ndima haikona kuatorera pane ndima iyoyo chete. And ipamberi verse 7. But if the ministration of death, written and engraved in stones, ndo pakabuda Vachiwenga napo kuti ministration of death ndo yanga yakanyorwa pamatombo. Saka isusu tese naVachiwenga tiri kubvumirana pamatombo ndo paive nemutemo ine gumi. Saka mitemo ine gumi is being referred to as ministry of death. Ana problem nazvo chokwadi. Ane pamberi was glorious. Saka ministry of death yanga yauya naMoses kana yanga yakapenya saizvozvo, so that the children of Israel could not steadfastly behold the face of Moses, for the glory of his countenance, which glory was to be done away. Toda kuti muteerere zvakanaka. Fema uve slow. Nekuti pabuda word rekuti done away, ungwarire kurashika kuti chanzi done away cheap. Ndoda kukadzokorora. Toda kuti tipinde pachikwekwenhero, pamuzongozongo, pamushambwembwe wenyaya. But if the ministration of death, written and engraved in stones, was glorious, so that the children of Israel could not steadfastly behold the face of Moses, for the glory of his countenance, which glory was to be done away. Saka vana veIsraeri havana kugona kutarisa chiso chaMoses. Kunyangwe Moses anga akabata ministration of death, but chavasina kugona kuona chiso chake nekuti chaibwinya. Iko kubwinya kwaMoses kwaizoitwa done away with. Pamuda munofana kuti mukateerere mudzike napo musaconfuse vanhu. Chaifanira kuitwa done away with iglory yaMoses. Ndo zviri paverse 7. Glory yaMoses haisi kuita done away with the engraved stones. Chiri kuitwa done away with haasi
has engraved stones. Glory yaive pana Moses. Nemaka ye glory yaive pana Moses iri kuitwa dana wewe. Because Moses patsoka dzake akatomiririra anofanira kuzouya. He is a type. Christ is the antitype. Saka Christ anofanira kumedza Moses. Ndosaka painzi pane mumwe muprofita in the order of Moses anofanira kuti auye. Saka Jesu pakamira Moses zvaaripo asingaperi. Moses zvaaripo akamirira nyaya idzi. Munoziva here kuti kuna Jesu ari more glorious, anopenya kudarika Moses, ari kufanira kuti auye. So the glory of Moses is to be done away with, to be replaced by the glory of Jesus. Changa chisinga replaced panapa has stones. Verse 8. How shall not the ministration of the Spirit be rather glorious? For the ministration of condemnation be glory. Much more doth the ministration of righteousness exceed in glory. For the ministry of condemnation, which is very true, the law is there to condemn. Baba munoba, baba munopomba, baba munoroya. Baba imi ambatsiri shirikadzi, ambatsiri nherera. Vamwe manje zvatiri kuti shirikadzi nenherera nekuti munotuka zvazvo kuti makava zvazvo. Vanenge vasingachazooni pamutemo inegumi. Instead chitozoona, because the law is spirit. The law is a principle. The law na pana mwakazofunza saka matombo aya akaende mitemo yanyorwa kamoyo. Vanopaona ndoka covenant New Testament. Zvatomoyo. Ukaona hana yako isingaroyi uri pamusoro pemukadzi wemunhu une danger. Hauna mutemo mumoyo. Wafana naChiwenga vati hausisipo. Zviri kureva kuti hapana chichataura newe. Now, isu tiri kuti isusu ministry of death. Nenyaya yekuti mutemo unoti iwo uri kuba unofa, uri kuba if in fact kuti unofa ifa, because kutadzira mutemo chete die. Asika kwaifanira kuya exceeding inoenda pamusoro peministry of death, which is Jesus, which is grace. Christ is grace himself. Saka mchiona kuna Revelation 15 ichiti chanoimba rwiyo rwaMozisi negwayana. Moses akamira, gwayana rakamira. Ichiti for the wages of sin is death. Gwayana romira. Roti but the gift of life is in Jesus. Saka azviite kuti condemnation inouya nemutemo itikurire kana taamuna Jesu. Tombodzokera kuna vaChiwenga vachibata nyaya yavo yavaiti ivo John chapter 3 verse 4. Pasina mutemo hapana chivi, vakaibata zvakanaka. Saka izvozvi toda kumbobvunza kuti chivi chirimo here nehama? Chiripo here chiri panyika? Because ini ndakaona chivi kuno kwandiri kugara vanhu izvozvi vari kubhomba ma-ATM izvozvi. Kuri kubhombwa, kuri kuuraya vanhu, vari kuspraya ma-AK47 hasi kuti atorwa kupi. Vari kuspraya vanhu nema-AK40. Kana uri mulaini yavo vafunga zve-ATM. Nyangwe uri mupurisa wehurumende unofanira kubva, unofanira kuzosvika pasini vaenda. Kune vanhu vari kuita abhoti, kune vanhu vari kuuraya, kune vanhu vari kuita zvese. Ndikati hauoni pakanzi do not abort pa10 commandments, but zviripo. Thou shalt love your neighbor as yourself. Hau abort, zviripo. Saka pakadaro mukapanzwisisa chivi chirimo here munyika. Toda kubvunza nhasi kwete nezuro, tiri kuda nhasi kuti chivi chirimo here munyika. Kana chirimo munochimezha sei kuimati mutemo hapana? Nekuti vaChiwenga vakati iwo mutemo New Testament hausipo. Mochimezha sei? Munhu anotongwa nei? Munhu saka vese vari kuuraya vari kutaura zvino nevari kupombana, vari kurasa vana ava nevari kuita utsinye vesa. Mhosva yavo ichangotongerwa paperiod yaya yave nemutemo yaya kubva pana Moses kusvika pana Christ. Mhosva dzavo dzese vari right veseva dzichangozokandwa kune vakaramba Kristu panguva iyo. No explanation yaChiwenga. Muteere video yacho yese. Saka isitiri kuti kana chivi chirimo vanhu vaMwari, mutemo uripo. Nekuti mutemo unoya uchiti muri kubhomba ma-ATM, muri kuuraya vasina mhosva, mofanira kufa. Zvino kana munhu iyeye manje anzwisisa,
asvika paanotrigwa obva ati I am wretched, that kureva vanhu vasina mhosva ndiri kuba for the sake of money chete, ndiri kuzviitirei, zvinondodii? Tobva tati enda kuna Jesu, mutema uponesi, mutema usuki wakuratidza nyaya yako. Go to Christ. Tobva taturapo apo, the law is a schoolmaster that leads us to Christ. Saka mutemo unoti drive ku salvation, because unotiudza kuti iwe uri nhubu unofanira kufa, iwe uri nhubu unofanira kufa. Zvinoini kana ndaziva ndiri nhubu unofanira kufa, ndodii naye mutemo ungafunze mutemo unoziva. Unoenda manje Jesu oti kama wakadaro, kana wamandiri wewe justified, nyange wakauraya watochena, nyange wapinda pajustification. Saka kana zviri by grace we are saved through faith, hazvisi kureva kuti we are saved kuti hamudenga. Vanhu vachoenga vasi mudenga vari pano pasi, zvinoreva kuti we are justified. Tetasara rwendo manje rwesanctification, vachataura nezvarwo rwuya rwakafamba Enoch for 300 years. Musatambe. Saka mutemo kana waita lead you to Christ, waita basa karawo, hauchabati. There is no more condemnation to those who are in Jesus. But urimo muna Jesu, nyaya yekuma ATM ukazoifunga, unodzoka mutemo kuti do not kill, do not kill. Saka mika namati mutemo wapera, vese vasati vapinda muna Jesu ava, tovaita sei? Mira itite chinoipedzaka, nekuti muda kuziva tiri kuitwasanudza nyaya yacho iri kutiyo, for if that which is done away was glorious. Saka chaive glorious chiya mabwe here kana ndi Moses saka ndiye ndiye akaitwa done away with. Justice has kissed with mercy. When Christ and Moses kiss, it means the plan of salvation is complete. Because that Papa Kamira Moses chete roof, because we all sinned, even from Adam's sin. Hapana munhu wese pano pasi anga ari under condemnation, because we broke the law. So who did not break the law? Christ. Therefore we must hide our lives in Christ. When we are in Christ, no more condemnation. Mutema uchatibati. Zvino kana usaka chatibati wabva here. Ko vasati vapinda muna Jesu, ko vasati vaziva, ko chivi chichimwe here, chivi chakatopera. Tinofanira kunzwisisa nyaya yekutaurwa panapa, handei pamberi. Saka indaida pavhesi 11 yandinakisa nekuti yabudisa pachena concept yandiri kutaura kuti munhu akanga akaitwa veiled ndi Moses, not the stones. The stones were out of veil. Kuti vanhu vaverenge vanyatsoona, dai paine expired date pamastones vanhu vaizviona kuti iro Moses agone kunyorwa expired date, ndiye ai-expire kana Jesu vaizofira mutemo uyu vasvika. Mirai muone panapa, verse 12. Setting them that we have such hope, we use great plainness of speech, and not as Moses, which put a veil over his face, that the children of Israel could not steadfastly look at the end of that which is abolished. So that vana veIsraeri panapa, Moses anga akaisa veil pameso pake kuti vana veIsraeri vasaone glory ya Moses, because Moses aifanira kuti apere amedzwe naJesu. Kwai we are the more glorious, the more holy, kwai we are ministration of grace to consume ministration of death. Ndozva zviri kureva panapa. Mukaramba muchienderera mberi iri kutaura chinhu 1. Now isusu tiri kuedza kuti isusu chii chiri kuitika panapa. Tiri kuti isusu vanhu vaMwari anga akaitwa put under veil, haizi mutemo wanga ari Moses. Kupenya kwa Moses ndoko vaisada kuona. Wati kuzopenya kwa Jesu kwaiona. Nekuti kupenya kwa Jesu kwaifanira kuuya kuitira kuti zviri kudhikliwa nemutemo tizive kuti tinopona. Maizviziva here kuti ivo gospel racho vaitove naro muhwadzia dzavaita dziva. Remember hapachiri paSinai, havasati vaperfecta system iyi yechiJudha. Moses akufanira kuburuka mugomo maanga aenda 40 days and 40 nights. Moses haana kungouya chete nemutemo nematombo netsamba dzemaseremoni dzaitovepo, anga atozvipuwa. Haangaitire 40 days 40 nights
akagarira chete matombo iwayo 10 commandments. Zvese system dzese ndo pakadzipuwa. Saka anga ari total package. Mtemo ine guma anga inayo, maceremonies futi anga inawo atodzikanawo. Chataiona chiti mahwendefa akanga akanyorwa. Apa Moses kwakuitwa veiled vanhu kuti vasaone Kristu aizouya. Saka mufana uyu akati ndi Jesu ndomufarira mufana yeye ndiye akanga akavhenekera. Now nyaya inondinetsa navachiwenga ndendira vati Ellen White haazive haana chakamboverenga anga ari veiled. Mukazobateerera vapo anga ari veiled, masavaja ese ari veiled. Such comments, such statements ndo dzakazoita kuti isusu titeere nyaya dzachiwenga, nekuti zvotopusisa vamwana, especially mabrethren achiri wika asati anzwisisa nyaya. Ellen White nyaya yakapfuura nepairi. Mune musina kungoverenga chete. Mira ndikuverengere ino comment yari pano. Kuti muzive. Remember inini kana ndichiparidza, teerai nyaya dzangu Evangelist Chivhaka the second and quote Ellen White and taure zvaEllen White. Ndomukota nekuti Chiwenga tiri kudemystify nyaya dzaChiwenga. Chiwenga ari kutaura zvinonzi akaverenga Ellen White yasina. Saka ndoda kuti inini nekuti akamenchena pacomment kuti Ellen White anga akavharwa neveil akasaona expire date yemutemo. Saka ndoda kumuudza kuti Ellen White akapfuura nepavhesi iyi haisi nyowani 1860 Chiwenga asipo. Baba waChiwenga wasipo, vhesi yanga yatokomendwa. Zvakwauri kuti anga akomenda wrong here kana kuti right. Asi kana uchiti veiled, which means haana kutoiona. Ndobva nenyaya yatinoda kutaura nezvazvingai baba. Ari kuti mukaiverenga panapa. The Jews refused to accept Christ as the Messiah, and they cannot see that their ceremonies are meaningless, that the sacrifices and the offerings have lost their significance. The veil drawn by themselves in stubborn unbelief is still before their minds. It will be removed if they would accept Christ, the righteousness of the law. Ellen White on commenting on this. Whether you believe here or you don't, but nyaya yekuti haazive is veiled anakufura nepo ndinonzi yatangavhuwa neweChiwenga vhesi inhasi. That's a lie. Ellen White ari kuti maJudha haana kuaccepta Christ. Zvichireva kuti iwo nyaya yekuti veil raiva pafesi pavo havana kuona kuti maceremonies avaita they are now meaningless. They were pointing to Christ. Dai vakaaccepta Christ, the righteousness of the law, vangadai vakabviswa veil pameso dzavo. Now tinofanira kuti tinzwisise nyaya iyi kuti panapa vhesi rimwe chete rekuna 2 Corinthians chapter 3 verse 6 to 12 harigoni kupaza mamwe mascripture ese. Zvoreva kuti iwewe ndonofanira kuti align pariri uzive kuti riri kutanangurei. Riri kuti iro Moses is the type, Christ is the antitype. Moses achimiririra Jesu akaitwa veiled kuti vanhu ava glory iri kupenya iyi. What more glory paichauya yaJesu? Then imwe nyaya ndoda kukuudzai ndeyekudaiwo. Nyaya iri chiprofita chekuratidza kuti Jesu chaiye kana ivo, nekuti Chiwenga anoti iye uko kuna Exodus uko. Reason inopuhwa ndeyekutiwo vanga vasingagoni kutarisana neglory yaMoses, which is correct nekuti zviripo kuna Exodus. Paul apa ndo akuzobuditsa point yekuti vanga vasingagoni kutarisana nechaizoenda. Ini chaizoenda chandati chaizoitwa done away with. Kana wangu wachitarisisa waripenengura vhesi iroro unoona kuti ndi Moses. In other words, what is representing Moses? He is representing now the Old Testament, the ceremonies that were pointing to Jesus. That's what Ellen White is saying. Kuti havana kuona kuti maceremonies avo angaenda. Now, imwe nyaya iri kuda kutaurwa nevhelo, ndisati ndapinda mavhelo emasanctuary atichapinda nawo, ndeyekuti even Jesu wacho
was supposed to be veiled. Nekuti dai Jesu asina kuitwa veiled, pano pasi taisakwanisa kumugashira. Saka Moses is a type of a Messiah, veiled, kuti vasa affect when a glory. And when Christ came, was veiled, kuti vasa affect when a glory. How was he? He veiled. He incarnated. He was veiled in flesh. Akavarwa nenyama. Nekuti dai kaari echapwititi shumba erudzi rwakadzi. Maimire. Anachenga maimire here. Dai Jesu akati sosve. Mira ke gumi. Anaimira. Veiled. Ndovataona glory yake neimwe nzira. Ndovataona kupenya kwake neimwe nzira. Neimwe nzira iyi yekuchengeta mutemo mahwendefu. Saka Jesu akafamba nelaini rekuchengeta. Ndobva if you love me, keep my commandments. John 14:15, 15:15, 15:14. If you are my friends, you will obey everything that I have commanded you. Zvikanzi vese vanondida vanochengeta mutemo yangu. Ndi Jesu ari kutaura. Saka zvazvinoreva ndezvekuti imimi varume neni ndakagara panapa tese takatadza tikasakugwinya, tikasasvika pakugwinya kwaMwari. We are condemned by the law. Saka isu tinoiteitega isu. Hapana. The law must lead us to seek salvation. Where do we get salvation? Christ. Kana tasvika kuna Christ chii chinoitika? Anoti tinomedzwa. Upenyu hwedu isu homedzwa nehwake. Zvoreva kuti achationa Mwari haoni isu, anoona Christ. Saka kana aona Christ, anoona kufamba kweupenyu hwakanga huchingochengetwa mutemo. Saka kuchengeta mutemo warume kuva muna Jesu ndozvazvinoreva. Explanation chete yekuti you are saved, waponeswa, waamuna Jesu, mutemo hauchakubata, mutemo hauchakuaffect. Zvo kana iwewe usingachaafectwi nawo kuvari mubhawa. Zvo kana iwewe usingachaafectwi nawo kuva nemukadzi wemunhu as I speak. Zvo kana iwewe usingachaafectwi nawo kuvari kubhomba yaATM. Zvo iwewe kana usingachaafectwi nawo. Tofanira kuti tinzwise nyaya iyi. Inyaya hombe. Toda kuigarira pamberi. Tichine maseries nenyaya dzaChiwenga. From my heart to yours. From the Evangelist T Chivhaka, the second. Remember to say these things that are not as though they were, and watch God bring them to pass. And to him who is able to keep you from falling, work out your salvation with fear and trembling. In Jesus, you can live a righteous life, because Jesus is the righteousness of the law. Amen.